Ye mujari wembeu akava titarirai mujari wakabuda kuno kushambeu yake pakukusha kwake mbeu zakawira munzvimbo zakasiyana siyana imwe mbeu yakawira parutivi rwenzira shiri dzakasvika dzikaidi yakapera imwe yakawira panzvimbo dzine mabwe pasina ivhu rakawanda ikamera nekukurumidza asi nekuti yakanga isina midzi yakadzika yakasvava zuva richangobuda asi tinonzwa izvozvo tichiti ko zvakadii imwe yakawira muvhu rakanaka iyo ikamera ikakura ikabereka chibereko chakawanda mimwe mbeu 30, mimwe 50, mimwe 100 iyo ndiyo moyo wangu ndinoda kuva ivhu rakanaka iyo zimwe dzakawira pakati peminzwa minzwa yakakura pamwe chete nayo dzikaidzora dzikasabereka chibereko dzakadzvanyirirwa neupfumi nekunyengedza kwenyika mweya wakarwadziwa hope dzakaparadzana kushaya nguva yaJesu nekuda kwezvinhu zvepanyika asi ndinonzwa Mwari achiti mwanangu teerera dzvanya uite midzi usadambudzire shinga asi mbeu yakawira muvhu rakanaka ikamera ikakura ikabereka chibereko chakawanda mimwe mbeu 30, mimwe 50, mimwe 100 iyo ndiyo moyo wangu ndinoda kuva ivhu rakanaka Ameno hama zangu upenyu hausinyore pane nguva jatinonzwa setiri pamoto pane nguva jatinonzwa kunge minzwa yakatikomba asiwe mbeu ya Mwari iri mukati mako inoda kumera inoda kubereka shinga ita midzi teerera izwi rake ivhu rakanaka rinoda kudzimwa nemvura yevhangeri rinoda kusvitswa saka mangwanani kana uchimuka namata unotanga nemweya iwe ivhu rakanaka paizwi reBhaibheri unoriteerera unoisa mukati mako iwe ivhu rakanaka kana matambudziko auya unoramba wakasimba unotsunga midzi murudo iwe ivhu rakanaka mbeu yakawira muvhu rakanaka iyo ikamera ikakura ikabereka chibereko chakawanda mimwe mbeu 30, mimwe 50, mimwe 100 iyo ndiyo moyo wangu ndinoda kuva ivhu rakanaka ivhu rakanaka ivhu rakanaka Chato
Uchatongane mweya, uchatongane mweya.